Mateo chitsauko chegumi nena. Kuurawa kwaJohane Mubhabhatidzi. Nenguva iyoyo Ishe Herodhe wakanzwa mukurumbira waJesu, akati kuvaranda wake, uyu ndiJohane Mubhabhatidzi wakamuka kuvakafa, saka masimba achibata maari. Nekuti Herodhe wakanga abata Johani, akamusunga, akamuisa mujeri, nekuda kwaHerodhiasi mukadzi waFiripi munun'una wake. Nekuti Johani wakanga ati kwaari, hauna kutenderwa kuti uve naye. Zvino wakanga achida kumuuraya, asi wakatya vanhu vazhinji, nekuti vaiti muprofita. Asi zuva rokuzvarwa kwaHerodhe rakati rasvika, mukunda waHerodhiasi akatamba pakati pavo, akafadza Herodhe. Naizvozvo wakamupikira nemhiko kuti achamupa chinhu chipi nechipi chaanenge akumbira. Zvino iye wakati arayirwa naamai vake, akati, ndipei pano musoro waJohane Mubhabhatidzi mundiro. Mambo akadyiwa mwoyo, asi nokuda kwokupika kwake uye nokuda kwevakanga vagere pakudya, akarayira kuti apiwe hake. Akatuma murwi kundogura musoro waJohane mujeri. Vakauya nomusoro wake uri mundiro ndokupa musikana uya. Iye akaenda nawo kuna amai vake. Vadzidzi vake vakauya vakatora mutumbi vakauviga. Ndokundoudza Jesu. Vane zviuru 5 vanopiwa zvekudya naJesu. Jesu wakati azvinzwa, akabvapo negwa akaenda kurenje ari oga. Zvino vanhu vachizvinzwa vakabva kumaguta vakamutevera netsoka. Zvino kuzoti achibuda mugwa, akaona vanhu vazhinji, akavanzwira tsitsi, akaporesa varwere vavo. Zvino ava madekwana, vadzidzi vakauya kwaari vakati, muno irenje uye zuva ratoenda. Itii vanhu vazhinji vaende kumisha vanozvitengera zvokudya. Asi Jesu wakati kwavari, havangaendi havo, imi vapei zvavangadye. Vakati kwaari, hatina chinhu pano, asi zvingwa 5 bedzi nehove 2. Iye akati, uyai nazvo kuno kwandiri. Akarayira vanhu vazhinji kuti vagare pasi pauswa. Akatora zvingwa 5 nehove 2, ndokutarira kudenga, akavonga, akamedura zvingwa zviya, ndokupa vadzidzi vake. Vadzidzi vakapa vanhu vazhinji. Vakadya vose vakaguta. Vakaunganidza zvimedu zvakasara. Vakawana matengu ane 12 azere. Vakanga vadya vaiva varume vanenge zviuru 5, vakadzi navana vasingaverengwe. Jesu anofamba pamusoro pemvura. Pakarepo wakagombedzera vadzidzi vake kuti vapinde mugwa, vanofanotungamira mhiri, sare achiendesa vanhu vazhinji. Zvino kuzoti aendesa vanhu vazhinji, wakakwira mugomo ari oga kundonamata. Zvino ava madekwana waivapo ari oga. Zvino igwa rakanga rotova pakati pegungwa, richitambudzika namafungu, nokuti vakanga vakatarira mhepo. Nenguva yechina yousiku wakauya kwavari achifamba pamusoro pegungwa. Zvino vadzidzi vakati vachimuona achifamba pamusoro pegungwa, vakavhunduka vachiti, idzimudzangara. Vakaridza mhere nokutya. Pakarepo Jesu wakataura navo akati, dzikamai, ndini, regai kutya. Zvino Petrosi akamupindura akati, Ishe, kana murimi, itii ndiuye kwamuri ndifambe pamusoro pemvura. Iye akati, uya hako. Petrosi akaburuka mugwa, akafamba pamusoro pemvura, akaenda kuna Jesu. Asi achiona mhepo ine simba, wakatya ndokutanga kunyura, akadaidzira achiti, Ishe, ndiponesei. Pakarepo Jesu wakatambanudza ruoko rwake, akamubata, akati kwaari, iwe uno kutenda kuduku, wakona kutenda neiko? Zvino wakapinda mugwa, mhepo ndokunyarara. Ipapo vakanga vari mugwa vakamunamata vachiti, zvirokwazvo muri mwanakomana waMwari. Zvino vakayambuka mhiri vakasvika munyika yeGenesareti. Zvino varume venzvimbo iyo vakamuziva, vakazivisa nyika yose iyo yaiva pedyo. Vakauya kwaari navose vairwara,
vakamukumbira zvikuru kuti vabate chete mupendoro yehanzi yake. Vose vakaibata vakaporeswa.